Hi guys, I hope maswerapo. I hope mangamunezvara rakanaka. Well, video iyi tiri kuitira vanhu vekuma-local authorities, especially ma-local authorities ekuma-rural areas. Patakaenda kumaraini tichiita ma-meeting nemamwe ma-international IOs, pane issue yakataurwa yekuti Zimbabwe haisi kuprodusa zvinhu zvakaita semaruva nehorticulture nezvimwe zvinhu zvekuti export. So ma-international IOs were saying kuti pane about 5 countries. Pandakaenda pekutanga nepandakadzokera pechitu ndakaona nyika idzodzo ma-IOs ekunyika idzodzo akandimirira kumaraini uku. They highlighted kuti ivo vanoda kuimpota maruva anobva kuZimbabwe and more. You realize kuno kuZimbabwe izvezvi tiri kuita zvinhu zvakaita semagardens. Makatarisa production yemagardens, zvinhu zvehorticulture zvekumagardens hazvina mari kuvabereki. Hazvibatsiri vabereki kuti vaite mari kana vachirima zvinhu zvakaita semuriwo, madomasi, chichichi. Zvinhu izvozvo for vanhu vakaita senge vanhu vekurwa gweru kwekuti havakwanise kurima zvinhu izvozvo at large scale, hazvivapi mari. So my international IOs, they also do surveillance for other countries. Vachiona zvinhu zvekuti nyika dzakaita seidzi dzinokwanisa kuprodusa zvinhu zvakati. I remember pane imwe article yatakambotaura tichiti pane nyika yaitoda kuimpota chibage chinobva kuZimbabwe. But hatisi kurima chibage izvezvi tiri kutoexporta chibage, which means we are underutilizing the land that we have. But now this article or this video specifically is for flowers. About 5 European countries, they promise they can buy flowers from Zimbabwe. They can import flowers that come from Zimbabwe. You realize one thing about flowers. Flowers makes my relationships kuti anakidze. Mabhebhe anotengerwa maruva, ma-events akawanda anounganidza vanhu, maruva anoshandiswa for decoration, ma-fresh flowers. Ma-fresh flowers ane mari yakawanda. You realize even transportation yema-fresh flowers anokwira ndege, haafambe nereu, anongofambawo pamwe neroad transport apo achienda kuma-airport. But usually from country A to country B, maruva anobhururuka. Maruva ane mari guys. Ndakazopiwa ndiri kumaraini koko, ndakazombopiwa umwe mukana ukienda pane imwe supermarket inotengesa ma-fresh flowers. Boys, ma-fresh flowers anofamba. Ameno mamwe ma-IO akangobudikira, ma-IO ekuZimbabwe atinotamba tisi. Ndakatongoona asvika akati mira ipapo timboona zvinoita varungu mufano wangu. Ndobva tamira pane chimwe chikona so. Maruva aitengwa. Ngodai so, munapinda musupermarket atobuda nemaruva akuchinda nemaruva. Munapinda musupermarket atobuda nemaruva akuenda nemaruva. Quality maruva. So my international IOs were saying kuti they are willing to import flowers from Zimbabwe. Saka izvi kuma-local authorities vanhu vakaita senavhungu, you realize vabereki vekulwa gweru right now vari kuita magardens. Makatarisa pane mamwe magarden ari apo pasera apo kwandakafuratira uko vari kutochera vachigadzira magardens. Garden mubereki padhee kunokulwa gweru necompetition yekuti kuine irrigation kwagara kune magardens, kune vamwe vanhu vakagara vachirima magardens avo. Munhu anorima garden haaiti kana $5 nezuva vanhu, hazviiti. Mukunzwisisa. Even vakamaendesa kutown, tine vanhu vakawanda vari kurima zvinhu zvinobva kumagardens, zvinhu zvakaita semuriwo, matomato, maonyeni, what. But with the flowers, ma-flowers anotengwa. You remember there was a time ma-flowers paitengeswa parengi pepa, pakudzana rengi, pagedhi uchangobuda so. Bhokere ma-flowers richiita $5. Ma-flowers anotengwa, mukunzwisisa. But ma-flowers anoda ma-resources akakwana. Ma-local authorities akaita senge kuma-rural areas, akaita senge vanavhungwa, vanokwanisa kuunganidza material inodiwa for ma-farmers kuti arime maruva. At the same time, you realize one thing.
nzvimbo yekuno kuna naLogwiri kunhu kwakaita sekuna naSukamini kune magetsi akawandisa, kune nuclear radioactivity, kuna nauranium plus zesa chaiyo chaiyo inorasa magetsi basi. You see in other articles as we explain marasiro anoita nazesa nemamwe machemicals nemamwe magetsi ari kuraswa nezvimwe zvinhu zvakaita sana nuclear radioactive. Saka nzvimbo dzekuno kuSukamini zvichidzika zvakadai so nzvimbo dzine vanhu vakawanda hadziiti kurima maruva anoda kumapurazi kwakaita senge kuna naNkenyano ndokwatakawana ma-recommendations from ma-international IOs because pavanopinda nendege vanokwanisa kutoona nzvimbo dzinenge dzichiita zvinhu zvakaita semaruva kuti maruva anokwanisa kurimwa papi. Mugona vachizuma iri under aerial surveillance vachicheka nonzi ma-heat signatures aya. So they were saying kuti they are willing to import flowers from Zimbabwe. Then we are suggesting to Vhungu ine capacity. Vhungu yakambouya nevarungu vekuNetherlands vakakwanisa kugadzira dhemu iri ratofarira, ndopatofarira kuita mavhidhiyo padhemu iri variri. Iproject yeVhungu Rural Council neGovernment of Netherlands ndo dhemu rataitaura rakavhurwa muna 1988 naMinister Kumbirai Kangai. Mukunzwisisa, Vhungu ine capacity yekuunganidza maresources, but issue inenge iripo apa ndeyekuti Vhungu has to liaise Ministry of Irrigations, Ministry of Agriculture neMinistry of Foreign Affairs. 3 ma-ministries aya ndo anokwanisa kuti dhiri remaruva ribude. Izvezvi makatorima maruva muZimbabwe izvezvi munotofa nemari izvezvi. Plus maruva anokwanisa kuita kuti vabereki vawane monthly salary, vave employed even through Vhungu ichifanda, kana kuti Vhungu yofanda yotsvaga mafunders anokwanisa kufanda that initiative. Handi mukunzwisisa izvi zvekuti vabereki varime magarden izvi hazvimake sense, hazvimake sense, hazvina oversight, zvinoleka oversight, zvinoleka ma-long term plans, hazviburitsi ma-results. So ma-international IOs, they were saying kuti their countries anotonhora more. Saka ivo kana vachitorima maruva anovadhurira because vanenge vachishandisa ma-greenhouse, vachishandisa magetsi akawanda, vachishandisa ma-resources akawanda kuti varime maruva. But they were saying kuti if they can import those flowers from Zimbabwe, it will be cheaper for them, while Zimbabwe will be able to create employment for my citizens. Tine ma-citizens are kutry kuita ma-irrigations kuno kuZimbabwe izvezvi. We believe vana Vhungu Rural Council vakapindira munyaya idzi vakaunganidza ma-resources. Kana Vhungu yakatombokwanisa kushanda ikavaka dhamu rakadai so, ma-managers ariko kuVhungu izvezvi, management iriko kuVhungu izvezvi, they can actually construct or have ma-farms and have zvinhu zvinodiwa pakurima maruva. Guys, maruva ane mari. Bouquet remaruva muno muZimbabwe pataimboriitenga richitengeswa pakudzi nairenga apo $5, patairitenga kuBulawayo City Hall $5. Handi mukuona aya ma-small bouquet. Kana kuma-international bouquet rere richitangira kuma$12, small one kurusvika kana kuma$30, $40, $50 zvichitokwira. So ma-international IOs, they were saying kuti no, ma-rural authorities, ma-rural local authorities enyu ekuZimbabwe ngaaproduce ma-flowers, isusu toimport ma-flowers ayo. That will create business for the country. Makatotasa even vabereki ava vari kurima magarden ava vanokwanisa kutoemployiwa makuseni vachitorwa nematractor nemarori vachikwidza vakaenda kumapurazi kuna Nkenyano pova neproper management, madomain agara ariko, vanhu veRx variko vomanaja zvinhu, vanogona kurima maruva vanhu vekuRx, tinovatemba. Mamwe ma-institutions akaita sana MSU, they can come in and help with ideas and how to strategize the whole thing, zvinotofamba zvakanaka. But Vhungu has to play a leadership role in initiating this initiative kuti create employment imanage zvinhu. Saka Vhungu tokumbura mumire mubatsire vabereki vekunokula kwero, muvabatsira kuti muite sei mutange project yekurima maruva uko kumapurazi vanhu vakawanda, ma-countries akawanda are going to benefit. Even mamwe ma-rural authorities, ma-rural local authorities ekune dzimwe nzvimbo vanokwanisa kurima maruva. We have about 5 countries. Vhungu alone cannot supply 5 countries nemaruva. Even vakatora mapurazi ese anotangira panana pepa kunosvika kuwoodlands uko havakwanisi kusupply 5 countries nemaruva, which means initiative ichatopinda ma-rural local authorities akawanda, ma-RDCs akawanda kuti zvinhu zvibude.
taikumbirawo kuti vhungu igare pasi nemanagement yayo. Tichakunyorerai tsamba, muchaiona paFacebook ipapa ichatera ripoti iyi, because zvimwe zvinhu ndofanirawo zvanyora zvigare zvakanyorwa kuitira mangwana kana taakurovera tokudza kuti mashef, we told you. Mukonzwisisa. Aya masuggestions akabva kuma-international IOs ndakaona vakandimirira for the second time vachiti tikuda maruva anobva kuZimbabwe. Ngatibatsiranei vhungu mucreate mabasa, mobatsira vanhu vekumaruzevha, mogadzira zvimaruva zvangaitwa ipo pamapraza aipamusoro apo, varungu vachiri maruva. We can do that, we can achieve that. Vanhu vakawanda vekuti kana matongotanga zvinhu izvozvo vachakubatsirai nema-ideas, muchaona vachibuda vachiuya kuzokubatsirai. Even vamwe vanhu vanobva kune dzimwe nyika uku muchatoona vachitouya kuzokubatsirai kuti that initiative ifambe. We hope mashefu achapindira, mashefu ekumarural local authorities, ma-RDCs vachapindira pova nekubatana this initiative yokuda. It's much better kurima maruva than kurima magardens. Magardens haakwanisi kupa vanhu dzimba, kuvakisa vanhu dzimba, kana kucreate accommodation for vanhu, kana kuti vanhu vakwanise kuwana maprofits ekutenga mombe from kurima magardens nemuriwo. But the moment yamunotanga kurima maruva, munhu anotoita decent salary. Vanhu vakaita sana maorganizations akaita sana NASA aya vanotokwanisa kutouya vachitotora mari yepamwedzi. Mari inozokwanisa kuti vanhu ivavo vanenge vawana mabasa ekurima maruva iwayo votozowana even mapensions kubva mukurima maruva iwayo. Ndo zvinhu zvakanakira kurima kumaprazi as compared pane kuita zvemagardens izvo zviri kuitwa pashure pangu izvi padhuze nedhembo. So tiri kukumbirawo management yanavhungu nemamwe marural district councils, marural local authorities kuti mubatane guys and come up with the strategies porimwa maruva, vanhu vogadzirirwa mabasa. Ibasa renyu semavhungu, semarural authorities, sema-RDCs kuti muite that initiative. Makastoma akatokumirirai kunze kwenyika izvezvo. Panongoda foreign affairs, Ministry of Irrigations neMinistry of Agriculture. Makangobatana makadaro, dhiri renyu rotobuda. Takatowana vakatotimirira for the second time. Ma-IOs ndakazosangana nawo pane imwe shopu ndivo vakatozondiita kuti ndinyatsoona, because vakatondimisa tikatokwanisa kumeasure vanhu vaitotenga maruva, vanhu consistency yevanhu vaitenga maruva. In less than an hour maruva angatotengwa ipapo pamwe hameno mari apapa totenga maybe more than vanhu 40 or vanhu 50 vaitotenga maruva vachienda, because vanhu kunyika dzakanaka vanhu vanoimpresa vakadzi nemabhebha avo through maflowers. Murume akakanganisa anotenga maruva, musi webirthday remukadzi anotenga maruva, kukaita mariro anotenga maruva, vachida kudhekoreta mudzimba vanotenga maruva, pachiita mafunctions vanhu vanotenga maruva. Saka you realize maruva ane mari yakawanda kukunda kurima magardens, plus makadiversify kuti vamwe vachirima magardens vamwe vachirima maruva, zvinoitawo kuti vanhu vekumagardens vawanewo mari, at the same time vanhu vekumaruva vachiwana mari. But munhu wese akangoenda kugarden muriwo unochipa. We hope pana Vhungu Rural Council nemamwe marural councils you take note of this video. Thank you so much mashef. We are looking forward kuti tichaona kuti muchaita sei. Tinoda mari results maboss. Maita basa. God bless you. Muve nezuva rakanaka. Mwari akuitirei zviripo.